Hello guys, muri sei? Masitata akanaka. Tangosvika netimu rangu ndo rakaita kuti ndizoona zvandaona kuno. Chekutanga huku dzangu hadzina chikafu. Ndochi chekutanga kuti ndizoona kuti todzigadzira sei. Ndoda kuti ndicleane zvangu umu. But ndoda kutanga nambopa huku chikafu. Handiti kaboi dzangu. Wanga uchiti une homework ndiani chakati? Ndini. Ndegrade. True. Unoti kudini? Yanana tsa. Iwa inongonya watobire. Asi omwe kanya tobi. Ndikumbozama kumboti ndimboona kuti ndambonaisa pamba panza. Munomu. Saka boys. Nditoriro mutsvairo panze. Kuti mutsvairo? Urega nditasa kuti kwakuna chinhu ero. Alright. Ukata msoro. Mvura unditorero. Mvura unditorero chibhurumu icho. Ichi. Unoti tingabatsira nechinhu. Amwana kana ini ndambopfina munomu kana ndapedza tozoita homework handiti. Kana tichita mutambo tozotamba kuda. Mungona boys dzangu. Aya anonzi chiya tikutora. Machiya. Madororo. Anonzi madororo kana kuti chi? Matosi. Matosi handiti. Akatikoshera matosi ehu. Anaunga manyowa. Manyowa muhuku handiti. Saka kana huku yakasara varume. Takauraya huku isusu. So. Chii chinosara? Katinoda hatina basa pahuku. Chitu pazungu nechine nechepahuro. Chinodyiwa futi kacheche. Pahuro. Aumana ngatite tichishanda tesandira. Ndabatwa t-shirt. Ndibatiro chimbana ungu. Chiita kabasa kedu kanenge kanofadza. Angela Zinsesa. Wani nganja travel umu. Hati uneziya? Ngotsvaga pamune wana. Nhasi takuita homework tika zvechikora ndi. Apa zvandoda kuti tiite guys. Ndoda kuti wani nganditorero bhara. Nditorero bhara. Iro. Napa kumatirira. Enda kurabhara izo. Apa hapana pressure. Tokanda kana kupara iso. Uya nebhara toona kuti tingazvifambise tisatenda uko. Nditorero nechichekohorera cheche. Chekohorera waya nacho. Chidustpan. Nditorero dustpan. Nditorero dustpan. Kaumana ndimda kuti swa homework ngatiwirirane. Ngati kuno mubhara. Uchabhara rui kuno. Nemukata. Chimwe chinhu chirikuda kuti tisaise chikafu umu ndechekuti chikafu chirimo chakatengwa naPeto. But dzimwe huku dzirikuya dzichidya dzepane. Saka zviri nani kuti vazotanga todzisira muno patinenge tichiziva kuti hadzisi kuzobuda panze. Handiti? Batongozvita fasta. Nditorero badza ririkoko. Baikoko kumana usiri kushanda.
Vakomana, siya akadaro ndikuya ikoko. Vakomana, ndikuda kuti zvidhina lezvi muzvitori mumbozvisa kusaidho. Ndikureva kudai soko. Tozidzosera tambo paclean handiti. Chibva kuti fasta kuita asina. Halo, zimise kwazi kulo. Mauya ka. Hanibona zvati kuita izvi. Makombo wakona. Alright, apa ndikuriro 1 nebadza. Ndikuriro apa kwa 1. Msiyaite. Muri sekona kumadzidze. Iwo ndozvarosana. Amuna homwe ndini. Ayo. Yo, sitaire baba. Bata amana mukutononoka takurumbidza zvakanda zvokuita. Hadzi. Zvazvo zvakaitwa zvakaronga. 1. Arro kuseru aboka kuseru achemana jioni yani aboka Isto zvichira kuti huku dzedu dzinyatsowana pakanaka pekugara ndipo. Saka amana ndoda kuti zvidhina izvi zvitore zvidhina izvi muzvise kukura. Vara rinofana kuzara nemanyowa handiti. Endofana une kubatsira nditi. Indobara ufana unoshanda. Pana unomboita kubasa kumba kwavera. Unoita rei? Nei unoita. Munondifarira bhoidza mwari. Ndazoona pandati tiite basa iri hamuna kana mumborwadziwa. Angouya mese. Hapana zvaamba itoko. Angaita seapwanya windo. Musikanzwa kai? Akaripwanya achite. Oh, a mistake. Saka hausi musikanzwa. All right. Nice one. Chibo bata. Mambo kaita kuomera. Banana is the opposite. Yeah, but Yananga kuimba kambu kangu. Anaenda londimbira kasongo. Kulekeda ari umeda akagara pataweda.
neno zasimba kuda Anzi certificate. Anzi yanga mina. Musaite marara. vari mumedha vakagara papawedha Anzi ari raja. vari rawidha mukomakedha vanogara mumedha chimwa kulegedha vari mumedha vachigara mutrawedha vari mu Zvakwana ikoko. Ya. Taura kupinda umu. Handiti. Ya. Amana nguwa atina. Tichivhura musiwo wedu toona kuti zvakamira sei. Bata. Ya, akomana vari mukati. Varakidzwa vamboona mamiriro ari mukati. Toda ku. Mune zai iri warona. Munza kuno zai. Oenda unorisa umo musina mamwe mazai umo. mune mamwe mazai Ukwete mune kusasanganisa nemamwe mazai. Tine rimwe zai redu rataona riri mudhiramu. Riri mudhai. Pindaone kamera medu. Iri rimwe zai. Yaone iri zai. Anga ari pai. Papi. Alright, aburisei. Saka achibata ku kamera. Mauswa yangaende kura. Aomana kurita zvinhu. Sara mitoro namavideo muchiita zvamuri kuita handizvo. Aomana kurita zvinhu zvoda kuona ma. akomana shendai akomana wainopinda unoshandawo mira dangu ayewa ndikula mtorera blessed wandibeni akomna kushanda vatuze akomna sese maduza kumana torai akomana Ada
kwamana mutoona kuti vanhu vese kutoona kakomana handinoona kuti matuzi edu toshandisa zvakanaka. Like for subscribe vakomana, share and like. Zvapera vanoda kucleana ndizvo. Ya chicleana kana mukoona madhokororo aya afana kubuda panze. Apa musangaridze zvina kuitira kana vanoda kubudisa zvinhu kwara. Aiwa tinozozvikurukura tambopedza. Aiwa ipapo saka ndo zvimwe zvatiri kuita. Tinokutenda makambotikoshera murangu pana Tetetino, pana Miss V, pana Mopela, pana Tari, pana Tando, and a lot guys are supporting me. Mangwana is not gonna do asina angofunga kuti munhu ari pamusha. So this is African village life. So whatever I do, ndongozvitose pamusha, ende chandiri kuona chakandinakira pakuita zvinhu izvi hazvindirwadzi kana zvokuti zvokurekeka. Nokuti kana ndakada kuti mutoona chinjausi kungoenda muchinjausi imo muchaziva papeji taura kuti hapakaipa. Ndinenge ndatowana zvokutaurawo tichidzidzisana, ende kazhinji ndinenge ndine vana tichivadzidzisa. Tichitopedza apa takutombudza kumabhuku ehomework. Thank you so much guys. Waone bhuku rako rehomework? Tinozoita. Thank you. Don't forget to like, share, comment and subscribe. Subscribe and do this. Thank you so much.